Right. Magadi. Right. Shut down, but quick. Subject and lot of it. It's a very complicated subject. Narcissistic or narcissistic. And they're going to pronounce. My lovers are very complicated. My lovers are munyika and they're very complicated. Nekuti it disorder see my characteristics are mazhinji anowanikwa pavanhu vari normal. Saka it's a very difficult way to ndichangokupai ndichikuta nzira dzevadiwa kana kuti ndikati vanonzi malovers ari narcissist or whatever it is, right? Kune squad vaya vanonzi macasanova. Casanova munhu anoda zvebonde, anopfimbira bonde. Casanova munhu ane one interest yake inongori pakupfimba, odiwa, orova bonde, vatingati mastonyen. Havawanzi kudzoka kwavarova, havadzoki. Saka vanorova vachienda, vanonzi ataiti ma hit and run. Ende vanhu ivo vanoita zviya zvokuti zvokukipa record. Macasanova vanhu vanokipa record. Mucasanova zvanoita anonzogara list paside pebed rake, andasenga achatoita box rokutika nazvambura uyu ndakarova. Casanova ndingati nini type iyoyo itype inozikamwa zvikuru iri kumuupenyu hwavanhu vazhinji kuti boys zhinji tichiri kuchikoro tiri macasanova, titiri vanhu vaya vanongoda kupfimba toita list revakadzi tindini kuita marecord breakers. Problem ine macasanova ndekuti anouya senge anormal lover ende maheart breakers emene. Vasikana vanosara vachingoti chii chandakatadzira munhu pamwe vanenge usina mukadzi yes vanenge vakatadza. They are so good at dumping vanhu vakadero, vanoacta senge iwe ndiwavatadzira but vanenge vari kudhampa. Apedza newe akarara newe akapedza akawana zvanoda, anoacta senge anokumirira kuti uite mistake. Pamwe anenge akakupa list yezvinhu zvaasingadi, then iwe ufunga kuti waita mistake, obva wana makukudhampira, right? Saka ndingangoti munhu akatanga zita rokuti Casanova, musangofunga kuti zita rakauya. Pane munhu ainzi Giacomo Casanova mu-18th century, anchazita aibva kunyika ipi, but aiva adventurer. Ainyora zvevakadzi vaizvambura, achilist, anga nelist revakadzi revakakwira. Ndopakabva zita rokuti Casanova. Zvakabva ku-18th century. Kune chirume chachiri kumazuva eku-18th century chakaita mbiri yekuzvambura vakadzi nepabonde. Ndopakabva zita rokuti Casanova. Saka kanzwa vanhu vachiti uri Casanova, usafunga kuti zita rako Casanova zvotori izita zvakaita Venetian adventure yayo Venetian adventure handisi ndokupimika kwacho right. Kune imwe lava tisingati Casanova ndapedza. Kune imwe lava inonzi marecycler. Ndingati recycler ilava yayo kuti chii anoita circle revakadzi 5 kana 4. Anenge achingovatenderedza so
akaramba neuyu omboenda pane uyu, achibva panoenda pane uyu, obva panoenda pane uyu, oenda pane uyu, paanopedza nauyu odzoka kune uyu okutanga. So inenge iri circle. Anongori ne-same group rema-lovers over and over again. Haawanzi kuintroduce ma-new lovers, anenge ane chilist chake. So akabhowekana ne-one lover oenda kune the next, and they are eventually gonna come back to you. Anonzi ma-recyclers. Anongoita list yevanhu vake kana 4 vaanenge achidana navo achidzoka achitendera. Kozouya anonzi ma-user, ndo akazara manje, ndo ayekuti munhu anochata newe achida kuti umuendesa kuBritain. Kauti anonzi ma-user. Mu-user munhu anopinda murelationship to get something from you, kubva kusex, money, a place to stay, kana kubhadharirwa rent, kana kutengerwa hembe, kuisirwa Brazilian. Ma-users. Chakaipira user manje ndechekuti they are very charming and they are very sexy, but they are very rarely faithful. Havaite faithful ma-users. User iwanzi kuva faithful, hazviite. Nokuti kana achida Ferrari anodana newe Ferrari, but kana achida boots anodana nemunhu wekushanda kuboots. Saka anongoshanda to use you. So ivo vanomove on easily. Kana wana zvanoda, wamuunza ku-UK, ava nemapepa ake, he will move on. Kana kuti wamuunza ku-South Africa, kana kuti wamubhadharira chikoro, apedza chikoro, they move on. Havadzoki ivavo. Havadzoki. They get what they want from you, and they either make you kick them out, or you kick them out, or they'll kick you out. Havadzoki. Vanogona zvaumbozama kutry kudzoka, but trust me, ukavona vachidzoka ka pane zvavari kuda futi. Havangodzoki pasina zvavanoda. Saka vanenge vachida kungodzoka kungozosatisfy chii zvavanenge vachida zvezvashaikwa. So kuti auti kudhorobha kwekwe kwandaimbogara kuzvishavani kune chimukadzi chacho ndinotsvaka pekurara nhasi. Oh baby uripo here? So ndo madzokera vawanzi kudzoka vanhu vakadero, right? Ndo ma-users ivayo. They only return when they need something from you. Koya mamwe anonzi ma-big game hunters. Ivo ma-big game hunters vanochesa more than the relationship, and they are more elusive. Vanhu vachona vatsotsi. They are hard to get. I mean, iwewe kana uri very difficult to get, ndo vanoda. Ndevaya vanopfimba vakadzi vanonzi vanonetsa. Vanoda mukadzi anonzi muraini rese anonzi we are doing this is wekuchechawo. Ivo ndo vanonzi ma-big game hunters. Vanoda zvinhu zvine challenge mukadzi. The harder you are to get, the more they chase. The more they chase. The more they chase. My big game hunters. So they prefer a girl more elusive. Anonyima, antasingadi. They want to pursue you. The moment you stop running away or ibaba, what lose interest. They begin to lose interest. So in the army, my type of my love as well. Anenge ari big game hunter. Anoda munhu anenge akabatana nevanhu kumana vese achiti mukadzi ndomuda ndo vanoda ivavo. Achirambwa vamwe vese achirambwa. Iwe uchimbomuramba achikuchesa achiuya zvokunyengera ndidevo vakarereka musoro. Ndo zvino vanoenjoy that thrill yoku ndikudawo kani chamakuinda baby kani vanongonakidzwa nokunyengerera. The moment uzoti okay you're mine, wototsvaka umwe kunonyengerera futi. Anonzi ma big game hunters. Kozouya vari next vari dangerous because ndo anodiwa nemwe. Vanonzi ma-romantics. Ma-romantics manje, problem yevanhu vandodescribe vamwe vachona. Uchazoona munhu ari normal wofunga kuti vanhu vandiri kutaura. Because ma-traits achona anenge akangota close nezvamunoda imi. Muromantic akamira so. Anokupraisa zvinoitwa murume musvinu. Wakanaka. And they will fall in love with you.
and they are very, very good. Vanotenga maruva, vanokutsvoda, vanokuhaka, vanokupurudzira, they're good, vanokupipa, vari so intimate. Pamadinners, vanoita macandlelights, vanowoka kubeach, zvatinongoitawo isusu vachifamba mavacations, vanoenda newe kumaholiday. But kana ya real life manje katanga kuva real life issues takazi real life yazvo. Shamwari, unoona vasisipo. Waiter food, same thing na somebody, same thing. Pamemo shachuya tiroora netite vana tigadzire musha disappear. Savanongonakidzwa nezvo zvana romantic, but vakati yatimbogara tichiroorana unobvisa fuma kumusha kwedu disappear. So havana capacity true intimacy. Vanongori mumarelationships avo vanenge vachida zvongodzingirira zvokutamba, asi kana yapractice yeah, baby. But ukazoti uyaka kuchizona vabereki vangu havachadi, votoenda kunext one. Kozouya vamwe vanonzi varoori. These are the people who get mamarias. Ivo vanhu vanotoroora, vantori the marrying type. Vanogona kugara newe for 10 years, 15 years, 16 years. Vamwe vacho vanongoita one wife, and vanogona kuita very faithful. Vamwe vanogona kuchita. Vazhinji vacho vanomove on, vachinoroora futi, and vanoramba vachingoroora vachiroora. So vamwe vacho vanodzoka voroora the same person twice. Ndidzaita dzokuti makadivorca 2012. Kwamadzokera nezvemakuroorana futi. Yes, type yachona iyoyo. Vanonzi mamarias. Very quite tricky. They move on, but pavamove on, there are no to take a divorce last year. Or foot, and I know one card. Or divorce, but I know Rora foot. Pots 15 years later, not to go to the Roram cards, Wakanga, and Borora with her. So, can I go? Kasangani moon lava. Asinga isezvese zviri kuti haasi narcissistic. Havasi vese haisi disorder. Haisi disorder yekuti unongofollowa inongoita yakadai. So no, they're very, very complicated. So maqualities andataura mukatarisa vanhu vese vandataura vese vane maqualities anopindana. Uyo anoroora anogona kuva romantic chichi. Uyo futi mwari romantic anogona kunge ari big game hand. Saka vanhu vacho ndo zvavakaita. So it's a very, very, very delicate and very, very not so clear topic. So ndozvandada ndikudze, a very, very complicated. Just because munhu ari kutengera maruva doesn't necessarily mean he's the one. Just because munhu ari kugona kuromance zviro is the one. Just because munhu aenda kunobvisa fuma mumba kwenyu doesn't mean he's the one. Just because munhu ari kutengera vabereki vako zvokuti doesn't mean he's the one. Just because munhu ari kuti uyatite zvevana doesn't mean he's the one. Zvakawanda zvanokwanisa kunge achitoviga ipapo macharacters. Saka zvinoda munhu anonyatsoziva munhu, and havasi vanhurume chete nevanhukadzi vari kwakadaro. But ndakudza ndikati kune marecyclers, kune macasanova, kune mausers ekuti anotongokuti muchingodanana kubvunza nawe unonditengerawo weave here. Uchingoti ndokuda andotanga kubvunza saka sachanditengerere weave. Ndikwerete so $50. Unochingoti kukweretesa hai kutongotora achienda naye. Big game hunters vakamirira vakadzi vanonetsa kuti no sex before marriage. Wena ndidi zvevarume. Ukaita kudi zvevarume they go and give up. Zvinoita challenge kuona kuti uramba achiuya manje kwadzinorogwa matumbu ndokwadzechimhanyira. But once wazongoti okay baby wava wangu zvese yacha, havachadi kuti unochesa umwe. Vanoroora ndevaya mamarias, ndevaya ndataura vanoroora. Maromantics ndevaya vanowanza romance, vanoda kungodini baby, ndovanowanza mawords akati sana love standwa, oh my bae. Zvine mukanzwa mavara akadero mukati ndamwana muromantic. But pazvinozoti ndane nhumbu shachu yati vake musha, my god, vanomhanya senge vabayiwa netsono kumagaro. Havagari. Mausers ndakudza, mausers ndo akazara. Munhu anongoti anokuda kana pane benefit.
munhu anokuda kana pane benefit ari smart. I believe relationship haisi yokungopinda pinda murelationship uchiziva kuti uri kugaina something. If you're not, because if you're not gaining something murelationship, you're losing. Saka mungamuti mugold digger zvanyika, but munhu anopinda murelationship achigaina something ndomusupporta. Haungopindika murelationship usingaoni kuti kumberi unogaina chii. That's why ndichikudza kuti my users aya, even though varivo vanoita senge the worst per list, we need also to be like them. The only difference in my user ndekuti vakawana zvavanoda vanokubutsura vachinotsvaka zvimwe futi zvavanoda. Ava last year my users, my recyclers ndevaya vanomuvha pamalovers 4 anenge ane vakadzi vake 4 vasingazivani, magirlfriends ake 4. This year 2 years achida neuyu, pazvinenge zvonetsa anoenda kune uyu, zvonetsa anoenda kune uyu, zvonetsana futi adzoka pai achivatenderedza. So haawanzi kuita new lovers unless maybe mwafa kana something, amove aenda kune imwe city omureplace, but anenge achingotenderera the same lovers. Makasanova ndo andadatanga aya. Makasanova ndeaya kuti vane list, alisi inogona svika 100. Chanongoda chete kupinda mabhurugu, and ukapinda mabhurugu anokutika mind makuti 1 zvatapa ndatora muna June ndofungwa ndatora 6 by now. Ndo macasanova. And Casanova is zita rakabva kuna Giancomo Casanova. Pane murume anzi Giancomo Casanova. So ndoka live kachoka diki. It's a short live, but they are very very hard to get one on a characteristic. One good example, kandaona kuti munhu ari narcissist ana zvakawanda zvanowanzofarira zvevamwe. Everything points to himself. Oh baby zvaunondiitira, haakuti wakanaka. Kana kakuti wakanaka kunaka kwacho kwekuchipedzera kwangopraisa iye. Munhu ari narcissist anongofunga nezvake iye pachake. Oh baby mabatiro unondiita, baby ndokuda ende mabatiro unondiita. Handikona haakude munhu iyeye ari narcissist, all about himself. Munhu asiri bosi munhu afanirwa kukuda nezvauri. Baby zvauri, I like this. Kana kuti makapinda mushop akakutengera hembe, munhu ari narcissist anokutengera hembe maringe nekuti zvinobuilda iye. Chapfeka dress iri, kwapfeka dress iri, iri dress rakapenga iri, vanhu vakandiona ndinewe, so vanobati ye. So sometimes kukuda kwake ndiko kubuilda image kuti anoda kubuilda ego yake. So you need to be very very careful. So munhu uchifuka anokuda izvo ari kukushandisa sebait yokuti vanhu vese vati wow. So that's why it's really very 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 difficult kuti zvinzisikezo kuti munhu achona anenge achida kuto ndinokuda nemabatiro anondiita, mude nezvaari kuti isha ndinokuda cha kwete kuti matauriro anoita neni soka anondinakidza sando zvandokudira. No, each time zvinhu zvacho zvandikutaura nezvake zvinobenefita iye chete. Pakaita zvinhu mumba, so anofunga kuti saka ini ndozorara pa, hambofungiwo vana, hambopungizve, so ndozvo. So macharacteristics acho ari very very difficult. And zvinhu zvacho zvinoda kuti even vana mai variko vakadero, parents, wokuti mai ukatambira mari yako iwe vanotanga kufunga kuti saka unotengera chii pa 4000 yako apa ndaida 3 mwanangu, nezenda ndakakutakura 9 months mwanangu. Pa parents ariko ari very narcissist, anongofunga nezvawo chete, kuti vafunga kuti iwe une musha, une pfungwa dzako dzokuti unoda kumboenda kuholiday. Each thing chaunoita iwo inenge iri wastage as long as zvichibenefita ivo, vanongodai zvinobenefita ivo. So you need to be very, kana family members zvedzo kuna mafamily members anambotaura nemwe live kuti sometimes family member iri kuAfrica uko inofunga kuti the fact yokuti uri kuUK yadova a must kuti uite look after them. No, it's not like that. Kutongozvidirawo zvako. Unokwanisa kutoenda kuUK ukarega kuchengeta kana vari kumusha. Kuenda kudiaspora zviroti responsibility yokuti vasara kumusha uvachengete. No, but for some reason vanhu vari kumusha vanofunga kuti kana watouya kuUK kana kuti kana waenda kuAustralia nyangwe basa votorega zvavo, basa rako iwokuvapa mari end of the month. It's not like that. So thank you guys.
Look at topic kari very very complicated, but you know what's happening. So ukandibvunza kuti ungaziva sei kuti munhu waunaye ndiye zvoda simba raMwari izvo, nokuti munhu ari kuda kungorara newe anongokupfimba futi semunhu ari kuda kukuroora. Muri kuzwa zvindotaura? Chiredzo chiri kuda kubata hove duku ndo chiredzo chiri kubata futi hove hombe, chongokandiwa. So munhu anoda kukuroora anouya achikupimba the same way yemunhu anoda kungokuroora sitonya anokupimba the same way. Izvi ndezvokudongoona wapindamo kuti ungoona behaviour yemunhu akukuavoida. So sometimes unomona achitokuavoida ukangoti I think ndaane nhumbu, unoona asingachakufonderi 2-3 weeks. Imbozvidzai vanhukadzi, wadana nemunhu 2 days akurova t-shirt nyoro bvongoti a few days later but ndenge ndane nhumbu. Uchaona matiziro anoitwa but usati kana ngoti muchidanana pamboti ndada kutombouya kuzoona mufundisi wangu, mboyaka kuchechi kwangu ndizokuintroduce, ndambokuintroduce namama wangu. Kana ari uyo asiri kipa wangari uyo unongomona achidisappear, excuse after excuse kusvika atokusiya. Ndodada ndikudze. So guys, look topic kacho, but kari very complicated. I don't want to lie to you. Thank you so much guys. Ndine hope morara bo. Don't forget kuenda ku page ria rakanzi Handy Leon's live topics. Riku Facebook pa Facebook. Rakanzi Handy Leon's live topics. Mo subscribe kundo kwanjanga nchitira ma live angu. Ndosama musingandione panapa. Ku YouTube ko musazokangana futi. Pinda ku YouTube manzo kamanzika ari kurira background aka. Ka latest ka Maganzo. So thank you so much guys. Tozoona napambera po. Do batiri kunoko. Kasongangwa. Samoenda ku YouTube, mo type out Handy Leon Mapira pa YouTube. Nonza nziya dzakaita senge my song. Ndakaita in Zimbabwe muna August last year. Thank you guys. Morara bo.